Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Amuno imba Giroria, Gave Giroria Matibaba. Sipineji woye, CB wewe. Apa maspotsi apera wangu. Kuita kupedzera baba. Kaya kandatoisirwa meseji kane classmate yangu iri kuAfghanistan uko. Hanzi Wingidi ari kutrenda ikoko atori panumber 1 ka. Aizve hazvitombotadzi izvozvo baba Asibi. Kutaura chokwadi ka. Aiwa inini Wingidi ndotomulavha kutodarika hama dzangu dzese. Iyi kai ndoyonzi first grade yekufarisa manje. Musangovharita munhu mimi. Kroko, nyarara iwe hauna kana nyaya iwe. Sha, Wingi ndiye wani munhu wandinobhilivha akanyangwa akaita bhiti rekukosora chaiwo. Baba Asibi, siyanai kane mufesu yokutengwa nafake prophet. Hapana apa. Kutozoita nharo kani baba Makarwe. Dai manga muri mumwe munhu yenyu mapota muchimwa mvura inopisa makuseni ega ega. Pamwe godo riri pamuri ringameute. Rikanyarire zvangu. Ndadzoka hangu ndaita kuti ndini kani ndiri parong place. Iwe usade kuda kunyepera place up. Ndiwe unotori wrong iwewe. Chidembo mutsuro chaicho. Tenge tichitovaziva. Handi munotobhadharwa here nanapanga. Manje mafuta hapana paichazomboita hitika. Nekuti akaimbwa kare kana maicharamba zvichinzi mafuta hana basa. Hamureve nhema ipapo DDCB. Isusu gospel urumba yatiri kuziya zvamanje manje ndeyamambo Juterere naZolasco. Zvimwe zvese zvatoo zvekushaya izvi. Ini handamburisonge ngashata ini. Iro ratambira defeat. Saka chicha ipapo. Zvautori confused kokorochi. Waitaura kachokwadi paipo wakati mufesu uyu anofunga nendebvu. Because ikazvo ari kutaura zvese zvakangomonana so. Guys, yatova pesinari kai. Ingambotadze. Imi pamakati pweshe ipapo ndikakutukirai mubereki munofara here. Sorry kwacho guys. Ini nanguka. Ndanga ndangoda nditaure ka small mistake karipo pa video iyeyi. Ndikei. Guys handisi kuti akakanganisa neti. Asi ndikutongofunga hangu kutika zvaizonatsobuda kuti ingadai pavhidhi rake akashandisa mukadzi mutema maibata kwete kushandisa varungu. Ngaashandisewochi mablack obva avasimudzirawo. Aizve aikaka zvaunotori danga rembwa nhaiwe. Get away man, buda muno nebrain dzako dzakadhakwa. Aiwa, musamudzinge amana. Dzingori pfungwa dzakatonhora cheteka. Anoda kungotsanangurirwa kuti chii chiri kunyatsoitika kapa vhidhiyo rababa Abrahama iri. Aiwa, ngaabude havo baba Makarwe. Kana brain dzakatonhora hadzifunge mafungiro iwaya. Ndipo unyatsoona kuti vakuru pai vaitaura chokwadi. Pavaiti munhu kana usina chirunguka hauna kana kwaunoenda. Hezvoka izvo munhu angonzwa tuma wedzi chete pasongo yese kuti Lion nekuti Oskidi. Aiwa kani chiregai kudarozve. Nhai, hanzi ka asingazive ngaadzidziswe ka. Babak, icho kacho ndo chinonzi chokwadi. Sometimes itoona kubata richi nechadzimira maibata. Then we end up seeing zvinhu zvisirizvo. Makanaka imi. Munotozviziva henyu kuti chadzimira chiriko. Saka our national treasure yakamira sekudai soka. Pavhidhiyo paeka, Wingidi anobuda ari eslave. Ndosaka maona pashandiswa varunguka, nekuti varungu ndivo kavaita vanhu vatema maslaves. Ndonyaya yacho. Musamhanye henyu, mira indipedzeka. Ari slave waking kapai, ndopaanowira murudo kane mwana waking. Anga achazosvika pakuroorwa nemumwe mwana wemumwe king. Saka mwanasikana uyu kauyo anova iye princess. Mufaro wake wanga uri pakudanana negafa reduka. Haana kumbobvira atarisa kuti slave harina chaari nacho. That's why vakasvika pakutiza vese. Wow, what an interesting story. Nauka aiwa nazojekerwa manje. Saka ngenyi muchiramba kuti gafa ndiye anorira. Kusatokunzwisisa chire chete. Aiwa ndiregerero ipapo ndapota zvangu. Sometimes tinongotungamidza hasha. So now ndoita sekuti ini ndive muninja. Kaprocess kamudhara plus masororo kumberi waibata. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai.